Ndarova posti riya yakari kukumbira madhola kuma Gonzi kuno maswerere bosha mwari uita sei easy ndarova posti riya yakari kukumbira madhola kumafanzi ndikutobva kakutoriona kahacha vari kuona kuti chii ndanakirwa neposti iroro zvekuti uri kuona chii ndo zvimwe zvacho zvekuti uri kuona kuti it's other things zvinoitisa kuti isusu tizive wageta kuti isusu mafanzi edu anonyatsotida ndeapi because tinotoziva kuti mafanzi edu anotida but ndokuti tizive kuti mafanzi edu anotida ndeapi at the same time zvinoitisa kuti tikwanise tikwanise proximity wise waize tikwanise kuenda padhuze nemafanzi edu but maona manje zviri fani zviri scary manje zvatoitika mukuona kuti chi what did I say about zim celebs anomaona kuti vakutocelebrate downfall vakuteona vapost about it mukomana wekuamerica pamushatira mana akupemha mana muoneiwo kamokari like but munhu anenge asiri kutoziva kuti atondibatsira because atoshare neiko cash number yacho munhu anenge angofila kunge ndisiri kusekwa can just help but that's the same thing because papost ndanyora kuti chi ndoda mari yemarketing yekumaketa hawo vana zimcelebs vava kuti vandipushe vanoda kubhadhara but now instead of kuti ndivabhadhare kuti vandiposte zvakashata zvanongo zvinenge downfall yangu havadi kubhadharwa vanongoda free asi pande ndichida kuenda mberi vanoda mari. Second news update muri Zimbabwe ngatingonyora kuti congratulation kana kuti makorokoto kuna Lauren Guyo uyo atenga motokari yerudzi rweFord. Much love.